Ndokwasai mose muzita raIshe wedu mambo Jesu muvambi nomupedzisa kutenda kwedu. Toda kutenda Mwari wenyasha vatisanganisa mukati mechirongwa ichi. Ndokwasai mose vateereri munenge muinesu mukati mechirongwa ichi nguva dzose. Mwari wekudenga akuropafadze akukomborerei patichaendera mberi nekudzidza tichitarira chakavanzika chokuponeswa kwedu. Toda kungobata musoro nyaya unoti uroyi, zvitsinga, muhondo yedu naSatani vagamba utarise mhando. Now kana zvichinzi vagamba utarise mhando, zvazviri kureva ndezvekuti unogona kutadza kuti mhando yako ndiani. Saka kuvagamba unofanira kugara uri vigilant kuti ungwarire nokuti hauzivi kuti mhando yako inobuda nepapi, because mukati mehondo yatiri kurwa, remember Satani anoshandisa zvombo zvakasiyana siyana. Pana Adamu naEvha akashandisa nyoka ikatotaura, Adamu naEvha vakatotadza kuziva kuti Satani ari kutaura. So ivagamba utarise mhando. Alright, tikatarira pana Leviticus 23 verse 1 to 3. So Leviticus chapter 20 verse 1 to 3 inoti, zvino Jehovha wakataura naMozisi akati, uyezve kuti uti kuvana vaIsraeri, ani nani pakati pavana vaIsraeri kana wavatorwa vagere pakati pavo pavaIsraeri unopa Moreki vana vake, zvirokwazvo unofanira kuurawa. Vanhu venyika vanofanira kumutaka namabwe. Neni ndichamunanganidza munhu uyo, ndichamubvisa pakati perudzi rwake, nokuti wakapa Moreki vamwe pakati pevana vake kuti asvibise imba yangu tsvene nokumhura zita rangu dzvene. Panapa tiri kuona Mwari ari kuyambira Israeri. Mozisi udza vana vaIsraeri kuti ani nani unopa Moleki mumwewo vana vake, munhu iye unofanira kutakwa nemabwe, munhu iye unofanira kubviswa pakati perudzi rwake, kureva kuti unofanirwa kufa. Chikonzero chii? Mwari ari kuti munhu iye anofanira kufa. Nechikonzero chekuti Moleki changa chiri chimwe chimwari chainamatwa mukati meKenani. Changa chiri chimwari chebronzi chaigona chinohitwa nemoto, povhurwa kamwana kacheche koiswa ipapo kasina kupfeka kobva katotsva nemoto. Saka zvaitwa mushure mekunge Israeri yamboyambirwa naMwari kuti munyika yamuri kuenda muKenani, marudzi arimo manoshereketa anoita zvinhu izvozvo, but Israeri haina kuteerera. So Mwari ngavatibatsire vatitungamire tisaite saIsraeri yaiyambirwa naMwari asi vairamba vachiita nharo, because tikasateerera Mwari, Mwari haana chaanorasikirwa nacho, vanorasikirwa tisu. Mukatarisa Leviticus 20 verse 4 to 5 inoti, kana vanhu venyika vakaita sevasingavoni munhu uyo kana achipa Moreki vamwe pakati pevana vake vakasamuuraya, ipapo ini ndichananganidza munhu uyo nemhuri yake, ndimubvise pakati perudzi rwake, iye navose vanomutevera pakupata naMoreki. Musafamba netsika dzavanhu vandichadzinga pamberi penyu, nekuti ivo vakaita izvo zvose. Naizvozvo ndakavasema. Zvikana Mwari kunyange pakamuka munhu ari kuita tsika yekuendesa vana kuna Moleki, mobva maregedza kutora action pamunhu iyeye, inini ndichamunanganidza ndomubvise ndega pakati perudzi rwake. Kureva kuti Mwari havaite tolerate nyaya dzekuenda kumashavi, nyaya dzekuenda kumasvikiro, nyaya dzekuenda kun'anga, nyaya dzekunonamata zvimwe zvimwari. Mwari ane jealous nekuti ndiye akatisika. Saka vatendi vemazuva ano ekupedzisira tine dambudziko guru rekuti ndo tsika dzatinoteita iye Mwari achidziramba. Mukatarisa pana Deuteronomy, Israeri yakunopinda muKenani, Mwari akagara avayambira pamusoro penyaya iyi. Regai tinzwe kuti akavayambira achiti kudii. Zvino kana wasvika munyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako, usadzidza kutevera zvinonyangadza zvendudzi idzo. Pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu unopinza mwanakomana kana mwanasikana wake mumoto, kana unouka, kana unotenda mashura, kana unoita mazango. Mazango mushonga une action, zvikwambo, zvidhoma, zvishiri, zvese zviri anda mazango. Izi saka Mwari akagara udza Israeri kuti anongoita zvemazango chete, munhu ndomubvisa pakati perudzi rwake. Ende zivai kuti muKenani mamuri kuenda mune vanhu vanoshereketa vachiita zvinhu izvozvo. Saka imi handina kukutenderai kuti muite zvinhu zvakadaro. Dambudziko rapo pamazuva ano ekupedzisira, vanhu vazhinji vakanamata vakaona kunge Mwari asina kuvanzwa, vanotena to the other way. Havazive kuti vari kuzviendesa mumoto unogona kuzovapisa vakarigreta upenyu hwavo hwose. Mwari wekudenga atibatsire, Mwari wedenga atitungamire. Mwari ari kuti pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu anoita izvozvo, anopinza mwanakomana kana mwanasikana wake moto. Hapafaniri kuwanikwa munhu anoita mashura, hakufaniri kuwanikwa munhu anotenda mazango. Mazango mushonga ine action. Kune vanhu vari kuenda kuchechi, vari kutoroya vamwe vanhu muchechi, vari kubata mazango. But regai ndikuudza hama yangu, zvinhu izvozvo zvisati zvakukuvadza, kurumidza kusiya zvinhu izvozvo uzvirase, because ukagara uinazvo, chokwadi chandoda kuudza ndechekuti uri kuzvigadzirira moto uchakupisa rimwe zuva. Alright, regai tienderere mberi. Israeri yakateerera here mashoko avakaudzwa naMwari? Pavasina kuteerera, dambudziko rakazoteerera racho nderipi? Mukatarisa maPsalm 106 verse 35 to 40,
havana kuparadza ndudzi dzavanhu sezvavakarayirwa naJehovha, asi vakavhengana navahedheni vakadzidza mabasa avo. Verse 36, vakashumira zvifananidzo zvavo, izvo zvikava musungo kwavari. Zvirokwazvo vakabayira mweya yakaipa vanakomana vavo nevanasikana vavo, vakateura ropa risina mhosva, iro ropa revanakomana nevanasikana vavo, vakabayira zvifananidzo zveKenani, nyika ikasvibiswa neropa. Saka kutsamwa kwaJehovha kwakamukira vanhu vake, akasema nhaka yake. Israeri yayambirwa naJehovha unzi kana masvika muKenani mune marudzi anoshereketa, imi mamufanire kudaro. Chamunofanira kuita imi, make sure kuti musapinda mutsika dzinodzidza vanhu, because chamunoshayiwa kuna Mwari hapana. Kana muri kurwara mukanamata Mwari unokuporesai, uye Mwari akakupai wisdom yezvamunofanira kuita kuti even kana mukarwara zvinhu zvose zvifambe zvakanaka. Kana pane zvarema muupenyu, kana pane maspiritual attacks aitika, Mwari akatiratidza nzira yekuti kana tikakumbira nekunyengetera kwaari, mweya yetsvina inobva, madhimoni anotiza mukati meupenyu hwedu. But dambudziko riripo manje, takafanana naIsraeri. Ivo vambonzi naMwari, paradzai ndudzidzi, musadzidza kupinda tsika dzavo. Bhaibheri riri kuti vakapinda mukati metsika idzodzo, vapinda mukati metsika dzaipracticwa nendudzidzi. Pakave nedambudziko rekuti vakapedzisira vakubayira vanakomana nevanasikana vavo. KwaIsraeri kunobayirwa hwai, asi uku kunobayirwa vanhu. Saka Israeri yakapedzisira yaenda ikoko, yakuenda unobayira vana, zvanzi nyika yakasvibiswa. Mwari akapedzisira asema vanhu vake. Kauda kusemwa naMwari, tamba nemishonga, tambira kun'anga, tamba uchiita zvinhu zvakasiyana-siyana zvauri kuita izvozvezvi zvinovengwa naJehovha, mbiya, matombo nemashinda nemazimvura tiri kutora kumwe kwakasiyana-siyana, tisingazive kuti zvinhu izvozvozvo vanhu vari kuzviita vari kushanda nemweya wadhiabhorosi, because vanenge vakaromba vachishandisa mishonga. Iwo chauri kuda kungopora chete. Hama mudikanwa, Mwari wekudenga atibatsire, Mwari wedenga atitungamire. Mukacherechedza panapa Jobho 36 verse 32, unofukidza maoko ake nemheni nokuirayira kuti irove payakaratidzwa. Luke 10 verse 18, akati kwavari, ndakaona Satani achiwa kudenga semheni. Hanzi Mwari anofukidza maoko ake nemheni oinongedzera pekurova as per his instruction. But panapa mukacherechedza Luke 10 verse 18 iri kuti iyo, ndakaona Satani achiwa kudenga semheni. Kureva kuti even naSatani mfuti anogona kuuya is lightning. Ndosaka kuine mheni dzinogara nevanhu dzekuroisa vamwe vanhu nekuti anzi handideni handidini. Hadzisi mheni dzaMwari, ndidevil ane mabasa ese iwayo. So Mwari ngaatibatsire, Mwari wedenga atitungamire. Tizive kuti tsika idzi dzakarambidzwa Israeri nanhasi Mwari ari kuita appeal kwatiri, hatifaniri kuraramawo madziri. Exodus chapter 7 verse ya 11. Ipapo Farao akadanawo vakachenjera navaroyi, naivo idzo n'anga dzeIjipita vakaita saizvozvo neuroyi hwavo. Mukatasa pana Daniel 2 verse 2. Ipapo mambo akarayira vachenjeri nen'anga navaroyi navaKedhiya vadanwe kuzodudzira mambo kurota kwake. Kana muchicherechedza pano, tiri kuona kuti even madzimambo enyika kubva kumanguva dzekare kunana Egypt uku, tiri kuona Farao panapa aigara nen'anga, aigara nevaroyi, aigara nevachenjeri. Tiri kuona zvimwe chete futi Nebhukadhineza aigara nevaroyi, aigara nen'anga, aigara nevachenjeri. Saka madzimambo akagara vari concerned nespiritual welfare yavo kuti vamake sure kuti pavari pari safe, havaatakwe nezvimwe zvinhu zvavanenge vachitya. And also vazhinji vamwe vanotya kuroyiwa, vamwe vanotya kutorerwa masimba kuti munhu unoshandisira mushonga ndikabva pachigaro chandiri. Saka vakagara vachitsvaga protection kun'anga navaroyi. But isusu hatitsvake protection zvose kwese ikoko, tinovimba naJehovha mupenyu sezvaiitwa naIsraeri. Israeri aivimba naMwari bedzi pane zvose zvavangaite. So Mwari ngaatibatsire tisavimba nezvimwe zvinhu zvisina kumbobvira zvakataurwa naMwari. Alright, panapa toda kutaura pamusoro pedefinition yechinhu chinonzi mweya wakaipa. Because mweya wakaipa tonzwa uchitaurwa nevanhu nzvimbo dzakasiyana-siyana. Toda kuona chinombonzi mweya wakaipa according neBible definition chii. Zvakazarurwa 12 verse 12. Saka farai kudenga nemi munogarako, mune nhamo imi nyika negungwa, nokuti mweya wakaipa akaburukira kwamuri, akatsamwa kwazvo, nokuti anoziva kuti achine nguva doko. Bhaibheri riri kuti farai kudenga nemi munogarako, mune nhamo nyika negungwa, nokuti chakaburukira kwamuri mweya wakaipa. Saka according neBible definition, chinonzi mweya wakaipa ndiSatani nengirozi dzake dzaakadzingwa pamwe chete nadzo kudenga. Bhaibheri riri kuti panyika pakagara pasina mweya wakaipa, asi mweya wakaipa wakatoita zvokuburuka kubva kumusoro. Mune nhamo nyika negungwa, nekuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri ikoko, akatsamwa kwazvo, nokuti anoziva kuti ane nguva doko. Saka kureva kuti mamazwi mukazwa kuti musha menyu mune mweya wakaipa, zivai kuti mashanyirwa naSatani nengirozi dzake. Ndo vanonzi mweya yakaipa according neBible sekutsanangura kwarinoita. Satani nengirozi dzake vakadzingwa kudenga ndo anonzi madhimoni.
mukaona munhu abuda dhimoni, zivai kuti maangels akadzingwa kudenga, maevil angels, ndo anoapiya achimanifesta muvanhu samademons, achinyepera kuuya even namazita ehama dzedu kana mazita evanhu vakafa. Ndisatani ane mabasa iwayo. Ndosaka muchinzwa bhaibheri chiti Satani mureve wenhema. Kuna John 8:44, why Satani achinzi mureve wenhema? Nechikonzero chekuti hakuna kana munhu wani akamboenda kun'anga akaudzwa kuti munonetswa naSatani musha menyu. Hakuna zvakadaro. Vese vanotoudzwa kuti ndikuona hama yenyu isina kufa zvakanaka zvakadaro. Saka kureva kuti nemamazvo Satani anonyepa nekuti haambofa akakuudzai kuti muri kunetswa naSatani musha menyu, nekuti chiri kutaura chiri mun'anga ndiye Satani wacho zvakare. Saka haazvipe mhosva, anopomera hama dziri kumakuva. Anotoziva kuti imi mukaenda kumakuva muchida kuenda kunobvunzira kuhama dzenyu kuti hamugoni kudzimutsa kuti muti tete mukai, ndimuri kunetsa vana vangu kai muti watadze kuroorwa. Devil izvozvo anozviziva kuti hamufe makagona kuzviita. Saka anouya achitaura satete, ndini ndakagara pamwana uyu, ndini ndiri kumutadzisa kuroorwa, handisida kuti aroorwe. Iye ari Satani ari kutaura izvozvo. So Mwari wekudenga atibatsira titungamire tikavimba nebhaibheri nekunzwiswa chinonzi mweya wakaipa ndiSatani ngirozi dzake, tinenge tava vanhu vasefi mukati mehondo iyi. Zvokuti mukatarisa kuna Mark chapter 1 verse 23 inoti, zvino musinagoge ravo makanga mune munhu akanga ine mweya wakaipa, akadanidzira achiti, tine mhaka yeiko nemi Jesu weNazareta? Mayazotiparadza kandi nokuzivai kuti ndimani uye muri mutsvene waMwari. Mademons akadzingwa kudenga, ngirozi dzakadzingwa pamwe chete naSatani, dzinova dzakunzi madhimoni kana kuti mweya wakaipa. Pese pamunonzwa mubhaibheri chinzi munhu akabudirwa nemweya wakaipa, zivai kuti akabudirwa naSatani, akabudirwa nengirozi dzaSatani, ndo dzinonzi mweya yakaipa. Kana taziva ipapo we are safe. Jesu anoti muchaziva zvokwadi nezvokwadi ichakusunungurai. Now tikaenda pana Jude verse 6, navatumwa vasina kuchengeta ukuru hwavo asi vakasiya pavaifanira kugara, vakachengetwa musungo zvisingaperi, pasi peri maguru kusvikira pakutongwa kwezuva guru. Hanzi ngirozi dzakadzingwa pamwe chete naSatani dzakachengetwa in the chains of darkness, kureva kuti nemamazwi dziri associated nerima. Ndosaka muchiona varoyi masikati vanhu kwavo, but usiku chete ukangosvika shavira kutobuda. Mademons aya ari more active mudarkness, haadi light. Saka bhaibheri riri kuti iro mune nhamo nyika negungwa nekuti kwamuri kwakaburikira mweya wakaipa. Mademons wayo ndo ari kuyeresa zvakare mapako, ndo ari kuyeresa dzimwe nzvimbo inonzi gomwe risvikwe rinoyera. Mademons ari kukonzera izvozvo, akadzingwa kudenga. Saka zviri kunzi akachengetwa pasi peri maguru kumirira kutongwa kwezuva guru, kureva kuti Satani ngirozi dzake vari kuziva kuti izvo vakamirira kunotongwa nekuparadzwa. So kana ukabvuma kunyengerwa nadevil, ziva kuti ari kutsvaka vanhu vekunofa navo, because chaanogena kwauri hapana. Ukaona Satani akunyengera achida kukuitisa chinhu, ari kungotsvaka munhu wekunofa naye. Now mukatarisa pana Deuteronomy 18 verse 10, pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu unopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake moto, kana unouka, kana unotenda mashura, kana unoita mazango, kana muroyi. Tine rombo rakaipa rekuti muchechi chaimo munotowanika varoyi. Izvozvo kana taura nyaya dzevaroyi hatiparidzira vanhu vari kunze chete, nemuchechi vanhu vakadaro varimo. But regai ndikuudza hama yangu, ukatendera Satani kuti agare mauri, uri kutamba neupenyu hwako. Rimwe zuva anokupandukira akakuparadza. Dzidzai kune vanhu vakaromba. Munhu anotanga aita zvikwamboita zvese zvaanoita, but pakupedzisira zvinhu izvozvo zvinomudzokera. Wozonzwa kuti akaurayiwa nezvinhu zvake. Satani ndichawagona hapana jeri rebhindura. Ukaona akuvavarira hapana chaanogena kwauri. Ari kuziva kuti iye ari kufesa high treason for rebelling against the government of heaven. Saka ari kungotsvaka vanhu vekunoparadzwa pamwe chete navo padhati kesi yaakaparamura kudenga. Alright, mukaenda pavhesi ya 11 to 12, kana n'anga, kana unobvunza masvikiro, kana muuki, kana unobvunza vakafa, nekuti vose vanoita zvinhu izvi vanonyangadza Jehovha. Nekuda kwezvinonyangadza Jehovha Mwari wako unovadzinga pamberi pako. Ani muri kupaona pana parutsanangurwa kuti hapafaniri kuwanikwa n'anga pakati paIsraeri, hapafaniri kuwana munhu anotaura kune vanhu vakafa. Zvezvokuti vanhu vanoenda pachikuva votanga kuteketererayo vasekuru vakadini. Chikuva iwedhi rakabva paguva. Chikuva iwedhi rakabva paguva. Saka mukada kutarisa kazhinji vakuru kana vachienda pachikuva kunoteketerera, vari kuteketerera mazita evanhu vari kumakuva, vachiti vadzitati guru mutichengete, mutichenesere nzira kwatakuenda. Saka chikuva ipupiti yakaiswa naSatani mukati medzimba dzedu kuti apota achinamatwa ipapo. Saka be very careful. Pana even paipa munoti vari kumhepo kune vakawanda. Kana iri Econet unotoziva kuti 772 kana nedzimwe nhamba dzinotera. Kana ichinge iri net 1 unotoziva kode yacho. Kana ichinge iri tel 1 unotoziva kuti izvo yakamira yakadai. Saka iwo kana uchiti vari kumhepo uri kurifeya kunani, kumhepo kune vakawandawo,
Satani pakadzingwa kudenga ndo imwe nzvimbo yaari. So be very careful nezvinhu zvamunongoita. Zvimwe zvacho makangoudzwa, zvimwe makakura muri mazviri, muchiongozi nevakuru zvinoitwa. Hama mudikanwe, Mwari ngatibatsire, Mwari wedenga atitungamire. Mukatasa pana Mark chapter 5 verse 2 na 3, zvino akati abuda muigwa, pakarepo akasongana nemunhu aiva nemweya wakaipa achibva kumarinda. Munhu yanga aine mweya wakaipa achibva kumarinda. Pane point ndoda kuti mubatisise panapa. Munhu uyo anga aine mweya wakaipa. Bhaibheri ratinonzi mweya wakaipa ndiSatani ngirozi dzake, zvakanzi vakanga vari kumarinda. Why kumarinda? Satani anofanira kutambira kumarinda. Varoyi vanoenda kumarinda vachidya vanhu vakafa, vanhu vezvigure vanoenda kumarinda, masatanist anoenda kumarinda. Andiri muri kupabata. Inzvimbo inofarirwa nemweya yakaipa. Saka mweya yakaipa ngirozi dzakadzikwa kudenga ndo dzaigarisa munhu kumakuva, kuti mufungidzire kuti maybe vanhu vari mumakuva ndo vakapozesa munhu. Bhaibheri rinoti vakafa havana chavanoziva. Saka munhu anga asina kupozeswa nevanhu vakafa, anga akapozeswa naSatani ngirozi dzake vachimugarisa kumarinda. Zvikanzi panapa nebhaibheri, uyo waigara kumarinda kwanga kusina munhu anga achagona kumusunga kunyange nengetani. Munhu yanga akapozeswa nemweya yetsvina zvokuti aigona kumusunga chaiye, hapana. Aita akasungwa necheni aidimbura. Muri kupabata apa. Ende Satani chaita kuti amugarise kumarinda. Ane mharidzo yakagara paridza kare kuEden kuti munhu haangafe zviro kwazvo. Saka zvaanoita ndezvekuti, ndosaka muchiona mishonga yese yekuromba iri associated nezvitunha. Kune mumwe anoona nzuyani netso dzemunhu, enda unoya nemwoyo wemunhu, enda unoya nezvigunwe zvemunhu, enda unoya nebvudzi remunhu, enda unoya nechakati chine chekuita nemunhu akafa, enda unozvuva shinda pagauni rechitunha, enda unotora ivhu remuguva. Andi muri kupabata. Satani anozviitirei? Ada kuisa kaimpression kekuti isusu tifungidzire kuti munhu kana afa ane power rekugona kuchengeta mupenyu. But Bible izvozvo rinozviramba. Zvikanzi akadanidzira nenzwi guru akati, ndine mhaka yeiko nemi Jesu. Alright, tikaenda pavhesi ya6 inoti, zvino wakati achiona Jesu ari kure akamhanya ndokumunamata. Kana une chimwe chinhu chiri dangerous chiri kuitika mazuva ano, kupretenda kwemadhimoni kunamata Mwari. Madhimoni akuya muchechi achinyepera kunamata Mwari. Munhu uyu anga akapozeswa nengirozi dzaSatani dzakaramba kunamata Jesu kudenga. Asi Jesu auya panyika ino, dhimoni rakunyepera kumhanya kunopfugamira Jesu. Idisguise yakanga iripo ipapo. Zvikanzi akadanidzira nenzwi guru akati, ndine mhaka yeiko nemi Jesu mwanakomana waMwari wokumusoro-soro, ndokupikirai naMwari kuti murege kunditambudza. Mwari ngaaongwe. Madhemons ayo unyanga achinetsa, unyanga akadini, but anoziva kuti naJesu anoparadzwa. Ari kutochema kuti mauye here kuzotiparadza. Kureva kuti madhemons anodedera Kristu. Haikona kuti ukaona mushonga wakamwewa padhoo mwaya sauti. Satani angatye sauti. Munomboziva kuti Satani anokonzera earthquake. Munoziva kuti Satani anogona kukonzera natural disasters amuri kuona, cyclones, hurricanes, tornadoes. Even mukaverenga bhuku rinonzi Great Controversy, rinokubatsira kuzivisai kuti the devil akastada malaboratories enature. Anokwanisa kumanipulate zvakasikwa naMwari to destroy human life. But then imi mofungidzwa Satani angatye sauti. Anotora sauti yemagodo omwai. Munotamba. Imi zivai mhando yenya munorwa nayo. Ndakambonzi neimwe shamwari yangu, kana uchienda kunovhima, ziva type yemhuka dzinowanika musango rauri kuenda. Unoona kuenda nembwa imomi nenyatu ukasadzoka. Saka ngatizive kuti mhando yedu yatinorwa nayo yakamira sei. Now tikacherechedza panapa, pavhesi ya12 inobva yati, ikakumbira zvikuru kwaari ichiti, titumirei kunguruve tinopinda madziri. Madhemons haadi kugara mumhepo, angotsvaga the nearest victim, zvikanzi titendere tipinde munguruvedzo. Kureva kuti madhemons ukaentertaina anokwanisa kupinda muupenyu hwako akakupozesa, akakonzeresa a lot of suffering in your life. Kuti madhimoni asapinde mauri, what are you supposed to be doing? Alright, John 14 verse 23. Jesu akapindura akati kwaari, kana munhu achindida achichengeta shoko rangu, naBaba vangu vachamuda, tichauya kwaari tikaita ugaro hwedu maari. Hana Jesu, kana munhu achindida achichengeta shoko rangu, naBaba vangu vachamuda. Zvikana Jesu ini naBaba tichauya tigogara maari. Kureva kuti Jesu naBaba kana vari mauri, une security yakakwana, une defense yakakwana, une zvombo zvakakwana zvokuti Satani haagoni kupinda mauri, haagoni kuswedera pedo newe. Saka build a strong relationship naMwari if you want to drive the devil away from your life. Alright, tikaenda pana Matthew chapter 12. Satani kuti azopinda anenge aonei mauri. Matthew 12 verse 43 to 44. Zvino kana mweya utsvina wabuda kumunhu, unopota nzvimbo dzisina mvura uchitsvaka zororo uchirishayiwa. Zvino unoti, ndichadzokera kumba kwangu kwandakabuda, asi uchisvika uneiwana isina chiro, yakatsvairwa, yanatswa. Handi muri kupabata panapa. Hanzi kana mweya utsvina wabuda, unonotsvaka kwekugara. Kana washayiwa kwekugara, unoti ngatimbodzokera kwekwe kwatakabviswa. Wosvika wodongorera mauri, woona hamuna chinhu. Kana Bhaibheri chiti unoti hamuna chinhu, makatsvairwa, manatswa, zviri kureva kuti Baba havasimo, Jesu hamuna. Saka
wanyore nawo kuti upinde mauri iwewe. Zvikanzi unoita sei kana waona kuti hamuna chirimo? Zvino unoti tichadzokera kumba kwangu kwandakabuda, uchisvika uneiona isina chiro, yakatsvairwa yanatswa. Zvino unoenda ndokutora mimwe mweya minomwe inopfuura nokuipa, ndokupinda ndokugaramo. Kupedzisira kwemunhu kwakaipa kupfuura kutanga kwake. Now Bhaibheri panapa riri kuti iro mweya wetsvina uyu ukazouya ukaona kuti hamusisina arimo, kureva kuti Jesu hamusisina, Baba hamusisina, mweya mutsvene hamusisina, wango empty. Kureva kuti pane zvawakaita kuti mweya mutsvene asuduruke, kunyange naJesu akasuduruka mulife yako. Saka dhimoni riri kuti pekutanga takabviswa because ndandiri one, rakuenda notora reinforcement. Hanzi rinotora mamwe mademons 7 akaipa kukunda iro. Zvikanzi kana auya madhimoni aya apinda mauri, kupedzisira kwako kuneta wese kupfuura kutanga kwako. Regai tione kuti Jesu asangana nemunhu waakaporesa akamuti kudii. John 5:14. Shure kwaizvozvo Jesu akamuwana mutemberi akati kwaari, tarira waporeswa, usatadzazve, urege kubatwa nechinhu chakaipa chinokunda ichi. Jesu anotsanangurira munhu pana shamwari, wona waporeswa iwewe, usatadzazve. This time unobatwa nechinhu chiri wese kupfuura changa chiri pauri. Kureva kuti nemamazwi andambobviswa mweya yetsvina patiri, ngatirege kuita tena mabad habits. The devil is ready to come back to our life kuti akonzere even more suffering than yakanga iripo pekutanga. So we need to be very careful. Mwari kukudenga atitire nyasha, atitungamire. 1 Peter 5:8. Svinurai murinde nokuti muvengi wenyu diablos unofamba seshumba inorira ichitsvaka waingaparadza. Bhaibheri riri kuti iro mbuya vakaromba havazi muvengi, sekuru vakaita muroyi havazi muvengi. Chiri kuvashandisa chacho, mweya wacho uri kuvashandisa nova Satani, ndiye muvengi. Saka Bhaibheri riri kuti svinurai murinde, muzive kuti muvengi wenyu ndiSatani. Musarwe pachenyu muhukama. Akaromba, akazonotsvaka mushonga akadini, muswera muchirwa, muchirwayana, muchikuvadzana, munopa Satani mukana wakakura. Bhaibheri riri kuti svinurai murinde, muvengi wenyu diablos. Ende kusvinura kutaurwa panapa kwakapfuura kusvinura kwatinenge takaita kana takavhura maziso. Nekuti Gehazi anga akasvinura asi asingaone machariotsi anga akakomberedza gomo. Kusvika Elisha ati Jehovha vhurai meso ejaya, akatozoona even varume veEmaus vakafamba naJesu vakatombotaura naye but vasina kuziva kuti ndiye. But pavakazovhurwa meso emweya vakazoona kuti maiwe ndiJesu, ndobva atodisappear, havana kumuona. Saka pari kunzi naPeter svinurai murinde, ari kureva kuti iye kana tikasvinura nemaziso emweya, mhandu chaichaiyo tosvika pakuiziva, hatirwe pachedu because tinenge tapa muvengi mukana. Alright. Mukatarisa una Luke 10:17-18. Vana makumi manomwe vakadzoka nemufaro vachiti, Ishe, kunyange nemweya yakaipa inozvisa pasi pedu muzita renyu. Akati kwavari, ndakaona Satani achiwa kudenga semene. Ani muri kubata apa. Jesu panapa angatuma vadzidzi vari 72 kunoparidza nokuporesa. Vaenda vaparidza vachiita zvose zvavaneta, vadzoka vakupa report back. Ishe, takadzinga mweya yetsvina, Ishe takaita izvi, Ishe takaita izvi. Jesu akati ichokwadi kuti izvozvo makaita, but ndakaona Satani achiwa kudenga semheni. Kura Jesu aivapa warning kuti ground ramuri, territory yamuri, mune muvengi ane more power than you. Saka be very careful. Ndakamuona achidonha semheni. Mukaona panorova mheni pari thunderous. The devil is extremely dangerous. Regai ndimbokupai picture. Sekuuraya kwatinoita mosquito, Satani aona kukuurai maurayiro iwayo. Jesu akasapindira. Ndosaka Pauro achiti pakupedzisira vaine simba, but simba rinooneka muna Kristu. Shongai nhumbi dzose dzekurwa nadzo dzaMwari, mugone kumira muchirwa nemano adhiabhorosi. Alright? Tikaenda pavhesi ya19 yacho, Jesu obva ati, tarirai ndakakupai simba rekutsika pamusoro penyoka nezvinyavada nepamusoro pesimba rose remuvengi. Hakuna chinhu chingatongokuvadzai. Jesu ari kuti tarirai ndakakupai simba rekutsika pamusoro penyoka nezvinyavada nepamusoro pesimba rose remuvengi. Hakuna chinhu chingatongokuvadzai. Jesu ari kutivimbisa kuti Satani nezvese zvaanogona kuita musainzi dzake, mulaboratori yake, hakuna chinotidhifita kana tiine simba ratakapuwa naKristu. Unless simba iroro tisina, ndo panouya dambudziko ipapo. Svinurai murinde, muvengi wenyu diabhorosi unofamba seshumba inorira ichitsvaka waingaparadze. Jesu oti ndakakupai simba rekutsika pamusoro penyoka nezvinyavada nepamusoro pesimba rose remuvengi. Hakuna chinhu chingatongokuvadzai. Varoyi havagoni kutikuvadza, vakaromba havagoni kutikuvadza, zvikwambo, zvidhoma, zvishiri nemhando dzazvo. Jesu ari kuti ndakakupai simba to counter all those things. Even vanhu vane nyoka mudzimba, Jesu akatipa to counter all those things. Only kana taisa trust yedu muna Jesu. Pasina Kristu kutamba nenguva. Romans 16:20. Zvino Mwari werugare uchakurumidza kupwanya Satani pasi petsoka dzenyu. Zvikanzi Mwari werugare achakurumidza kupwanya Satani pasi petsoka dzenyu. VaEfeso chapter 6.
vhesi 11 to 12. Shongai nhumbi dzose dzekurwa nadzo dzaMwari mugone kumira muchirwa nemana waDiabhorosi. Bhaibheri riri kuti kana tipinda mubattlefield, iwewe neni we are weaker vessels, hatigone kurwa naSatani tikamukunda, but Jesu ari kuti iye shongai nhumbi dzose dzekurwa nadzo dzaMwari, kwete dzimwe but dzose, kuti mugone kumira muchirwa nemana waDiabhorosi. Remember muengo watorwa naye, tikatarisa mamilitary structures ekudenga, ndiye anga ari highest in rank, ndiye anga ari highest in rank, akatozoreplacedwa naGabriel asisiko. But can you imagine Daniel chapter 10 inoti Daniel anamata Mwari anopa message kuna Daniel, kuna Gabriel kuti anosvitsa kuna Daniel 21 days akavharirwa naSatani achitadza. Kana Gabriel akavharirwa naSatani, what about you? Shongai nhumbi dzose dzekurwa nadzo dzaMwari mugone kumira muchirwa nemana waDiabhorosi. Zvakandokuti hatirwi nenyama neropa, asi navabati navane simba namadzishe enyika iri marino nemweya yakaipa yedenga. Hanzi naPauro hatirwi nenyama neropa, torwa nemaforces asingabatiki. Pane imwe nyaya one day yandakatarisa paZBC yaibuda neevidence yakakwana yakaitika kuHwange yekuti munhu apuwa pension, aishanda kune imwe kambani muHwange, apuwa pension anga ari kuMalawi, iye nevana vake vese nemba zvakafuma zvisipo, nanhasi pari kurimwa. So mukaenda padocumentary iroro paZBC munorwana, imba yakaenda zvese nefoundation, unoshamisika kuti yakafamba sei mumhepo. Pauro anoti hatirwi nenyama neropa. Even ukada kuona kanhu kanonzi chishiri charova munhu, kanhu kadiki kakadai but kakakuguma, even uchitakura masimbi chaiwo unoita paralyzed, kana kutenda kumakuva kana unadhimitwa muhospitari. Hatirwi nenyama neropa. Maforces atorwa nawo haoneki namaziso. Usiku kana taakurara, vatinokira madhoo imbavha, varoya vakirwe madhoo vanopinda wanyange rakaloka. Hatirwi nenyama neropa. Apostle Paul anodaro, asi tinorwa nemweya yakaipa yedenga. Nawo mukacherechedza panapa pane imwe pfungwa yatoda kuti titarise zvakare. Mukatarira pana 1 John 3 verse 8, uyo unoita zvivi ndowaDiabhorosi, nokuti Diabhorosi unoita zvivi kubva pakutanga. Mwanakomana waMwari akaoneswa nemhakai kuti aparadze mabasa aDiabhorosi. Jesu akavinga kuparadza mabasa aSatani. Satani nometa anouraya, nometa anoroya, nometa anoita zvipi, but Bhaibheri riri kuti Jesu akauya kuzobvisa nekuparadza masimba aSatani. Kureva kuti kana wainvesta life yako muna Kristu, you are now safe. Kana wainvesta life yako muna Kristu, you are now safe. Why? Nekuti maari Kristu ndo mune simba rinodhifita Satani. Mukaenda ona 2 Timothy 1 verse 7, nokuti Mwari haana kutipa mweya wekutya, asi wesimba nerudo nokuzvidzora. Yeshi, vanhu vanotya. Vanhu vanotya. Mumisha umo vanhu vari kutya. Unoshamisika kuti munhu anobva anyanya kutya zvakadaro chii. Ndosaka Bhaibheri chiti vanotya havapinde denga. Mukati memisha umo vanhu vari kutya. Bhaibheri panapa shoko raMwari riri kutaura kuti Mwari haana kutipa mweya wekutya. Munhu akangonzi akaromba, tesita kutomunamata. Munhu akangonzi ane zvainazvo, tesita kutomunamata. Kutotya unyange nemumakambani umu. Mwari haana kutipa mweya wekutya, nekuti muna Kristu we are more than conquerors. All right. Hebrews chapter 2 verse 14 na 15, naizvozvo vana zvavakagwerwa ropa nenyama, naiye wakagovana navo pana izvozvo, kuti nekufa kwake iye aparadze uyo une simba rerufu, iye Diabhorosi, agosunungura avo vaiva varanda paupenyu hwavo hwose nokuda kwekutya rufu. Ani muri kubabata? Mwari haana kutipa mweya wekutya. Mwari haana kutipa mweya wekutya. Dambudziko rapo kutya kwawandira vanhu vanhasi. Vanhu vanotya. Vanhu vanotya nekutya kumwe kwokuti unoshamisika kuti hanzi Jesu akauya kuzoparadza uyo ane simba rerufu kuti agosunungura vaigara vachitya rufu, iwe neni. Saka kureva kuti muna Kristu we are more than conquerors. Now mukaenda Revelation 21 verse 8 inotaura musoro pavanhu vanotya ivavo. Asi kana vari vanotya navasingatendi, navanyangadzi, navaurayi nemhombwe, navaroyi, navanonamata zvifananidzo, navose vanoreva nhema, mugoyo wavo uri mudziva rinopfuta nemoto nesufere, ndirwo rufu rwechipiri. So Bhaibheri riri kuti vanhu vanotya vachaparadzwa pamwe chete nevaroyi vavanotya vacho. 1 John 4 verse 4, vana vaduku imi muri vaMwari, makavakunda nokuti ari mamuri mukuru kuna iye ari munyika. Hanzi matiri ari matiri Jesu mukuru kuna Satani ari munyika. Saka hapana nidhi yekutya. Pauro utaura na Romans 8 verse 31, zvino tichatiiko pazvinhu izvi? Kana Mwari achitirwira, ndianiko achatirwisa? Hana Pauro kana Mwari ari side kwedu mukati mehondo iyi achitirwira, anoshinga kurwa nesu ndiani? Kureva kuti Paul ari kuti kana tiri muna Kristu hakuna anotiita chinhu.
Ephesians 6:12 nokuti hatirwi nenyama neropa asi navabati navane simba namadzishe enyika iri marino nemweya yakaipa yedenga. Tambopatsanangura futi ipapo kuti Pauro anoti muna Kristu we are more than conquerors. Hatirwi nenyama neropa. Hondo inorwiwa nemabvi, hondo inorwiwa nemunamato, hondo inorwiwa nekutsanya, hondo inorwiwa nekutenda zviri mukati meBhayibheri soko raMwari. Pauro anoti kana muchida kuisa shield pachipfuva chenyu kuti Satani akapotsera museve isapinde, ivai nefaith mushoko raMwari. Once maita izvozvo makurira. Vanhu vakawanda ndimwezi rimwe gore ndaenda kunobata musangano chiparidza kukati university kuChinoi. Now ndakadaidzwa nemapurisa pachinoi Central Police Station. Vakati pane imba ine mareports ari kungouya chingonzi vanhu vakagara imomo vanotemwa nematombo vanobviswa zvese neproperty yavo obva mukati memba imomo. Tashaya kuti todini. Kati chiri kuita kuti vanhu ivavo vatemwe nematombo vari kuramba shoko raMwari rinoti akafa hana chaanoziva. Vari kuti iye munhu akafira imomo ndiye ari kukanda matombo. Saka the moment yaunoramba shoko raMwari wavhura door kuti mademons awane mukana yekupinda mukati melife yako. Saka muchaona kuti kana even nzvimbo dzinonzi hadziite ukapinda uine faith mukati mesoko raMwari uine trust muna Kristu, demons will flee away. John chapter 12 verse 31-32. Zvino kutongwa kwenyika ino kwavapo. Zvino muchinda wenyika ino uchadzingwa. Neni kana ndasimudzwa panyika ndichakwevera vose kwandiri. Panapa Jesu atasa nofuro muchinjikwa. Anoti kutongwa kwenyika ino kwavapo, muchinda wenyika ino uchadzingwa. Kana ndasimudzwa panyika ndichakwevera vose kwandiri. Kurava nemamazwi Jesu aiti iye the moment yaanongosumudzirwa zita rake rikamenchenwa mademons anosuduruka anomhanya kuenda kure. Mapsalm 34 verse 7. Mutumwa waJehovha unokomberedza vanomutya nokuvarwira. Itya Jehovha. Paunoenda kumusha hapana need yekutya kuti hanzi vanhu vanokanditeya, vanhu vanozondiroya, kana even wakubva ikoko kuti hauoneki because uri kutya kuti unozoteketererwa zita rako ukaita accident munzira kanto ukadai. Izvozvo zvinoitwa nekune vanhu vasingavimbe naKristu. Vanhu vanovimba naKristu vane security yekuti nyange nadevil havabati. Kana akutogona kuvabata ndiMwari amutendera. So Mwari ngavatibatsire, Mwari wedu ngavatitungamire. Mukatasa pana Numbers 22 verse 12. Ipapo Mwari akati kuna Bharamu, haufanire kuenda navo, haufanire kutuka vanhu avo nekuti vakaropafadzwa. Bharamu akadaidzwa naBharaki, enda unokesa Israeri, but macases aitena into blessings. Kana uri muna Kristu, kana wakafukidzwa nesimba raKristu, kunyange vanonzi anokuti haufa wakarorwa, unororwa uchitochata, uchitoita zvose. Unoona unza ufa wakawana basa, unotowana rinobhadhara, kana upedzisira watova director wekambani. Munhu anokuti haufa wakabata mwana, unotobara unyange namatwins chaiwo. Muna Kristu we are more than conquerors. Bible rinoti vana vaMwari havatukike nokuti vakaropafadzwa. Haugoni kukesa munhu akaropafadzwa. Saka kuti ugare uri safe, usagone kukeswa, usagona kuroyiwa, usagona kuitwa zvimwe zvinhu mukati medzinza, gara uri muna Kristu. Haikona kuenda mumapako, mumapani, nzvimbo idzodzo dzakuvadzisa vanhu vakawanda. Vanoenda ikoko vasingazivi vari kunorapwa nevanhu vanenge vaine mishonga. Numbers 23 verse 11 and verse 8. Bharaki akati kuna Bharamu, wakaiteko ndakanokutora kuti utuke vavengi vangu. Tarira waramba uchingovaropafadza. Ini ndingagotuka seiko usina kutukwa naMwari? Ini ndingatsamwira seiko usina kutsamwirwa naJehovha? Ani muri kubata. Bharaki ari kuti naiwe shamwari, Bharamu ari kuti uri kuti ndituke vanhu, ndovatuka sei kana Mwari asina kuvatuka? Kana Mwari asina kuzvitendera izvozvo, hapana chinobudirira. Saka kana uchida kuti varoyi vatadze kukuroya, trust yako ngaiende muna Jesu. Unobva waita more than a conqueror. Ende nyange naSatani anokutya. Genesis 12 verse 3. Ndicharopafadza ivo vanokuropafadza. Unokutuka ndichamutuka. Marudzi ose enyika acharopafadzwa mauri. Zvakanzi Abrahama, kana wasaidi rangu iwewe, vanokutuka vatuka neni, vanokuitira vanokuropafadza varopafadza neni. Saka nemamazwi Mwari ari kuti iye kana uchida kuropafadzwa, tamba nevana vaMwari, tamba nevakaropafadzwa, farira vakaropafadzwa. Ukadaro naMwari anokuropafadzawo futi. Saka dambudziko guru raita vanhu vakawanda, hatizviise maoko aMwari. Mwari ari kure nesu, torarama mishonga, upenyu hwemishonga, kucherera mbiya, matombo nezvinhu zvakasiyana siyana. Zvinhu izvozvo hama dzangu regai ndikuudzei, zvinotokoka futi mweya yetsvina nekuti vanhu vari kukupai zvinhu izvozvo vakaromba. Bvunzai inini ndakambopinda apostori.
ini postori ndakaipinda, Zioni ndakaipinda. Kun'anga ndo matakatotangira tichitori vana vadiki takakurira imomo. Nyora tinadzo kumusana, nyora tinadzo everywhere. Hapana chaungatiudza panyaya iyoyo. But muna Kristu takawana rest. James 4:7. Naizvozvo muzviise pasi paMwari. Dzivisai diabolos agokutizai. Hama mudikanu, Bhaibheri riri kuti kana mazviisa pasi paMwari, mukadzivisa, munodzivisa diabolos. The moment yamunozviita, because word rakashandiswa apa, it's more like a military term. Submit. Uri kusubmit under authority. Simba yeauthority iroro robva yava simba rako. Kana watsvaga basa muhurumende ukati kwamupurisa, paunofamba wakatomirira hurumende, chinoita kuti uri one, unonomisa zigonyeti richimira, anoziva authority riseri kwerwoko. Saka Jesu ari kuti iye, zviisei pasi paMwari, mudzivise diabolos anotiza. Chaanenge achitya isimba rehurumende yamunoshandira. Hurumende inofamba yakakuchengetedzai, inova hurumende yekudenga. Mwari kukudenga akuropafadzei. Zvikanzi panapa navaEfeso 6:16. Pamusoro paizvozvi makatora nhovo huru yokutenda yamunogona kudzima nayo miseve yose yemoto yewakaipa. Pauro ari kuti iye panapa shield inokwanisa kuti protector against zvikwambo, against zvidhoma, against zvishiri, against any form of witchcraft. Hanzi shield inogona kuti protector ifaith in the word of God. The moment atisa trust muna Mwari muupenyu hwedu hwose, Mwari anoswedera pedo nesu. Mwari anotipa simba rekuti tikurire anything chinogona kudaurwisana nesu. Mukatarisa pana John 1:12 inoti, asi vose vakamugamuchira, wakavapa simba kuti vave vana vaMwari, ivavo vanotenda kuzita rake. Zvikanzi vakamugamuchira, wakavapa simba. Simba iri unoruwana kana wagamuchira Kristu. Simba iri unoruona kana wauya kuna Jesu. Simba iri unoruwana kana waenda una Kristu ukati tenzi, ndauya sezvandiri, handichada upenyu hwandairarama, kunyange ndaibata mishonga, ndaibata zvinhu zvakasiyana siyana zvamusingade zvinovengwa nesoko renyu. Nhasi ndauya, ndinoda kuti mundinzwire nyasha, mundisuke kubva pazvakaipa zvose zvandakaita kumashure. A new chapter itange mukati muupenyu hwangu. The moment yaunodaro, Mwari kwekudenga anokunzwa. Simba raunopiwa rikunzi naJesu kana wamugamuchira anokupa simba iri nderipi? Tamboriverenga rikaiti ridzokeredze. Luke 10:19. Tarirai ndakakupai simba rokutsika pamusoro penyoka nezvinyavada, napamusoro pesimba rose remuvengi. Hakuna chinhu chingatongokukuvadzai. Hama mudikanwi, Mwari kwekudenga vatibatsire, Mwari wedenga vatitungamire. Kana kune nyaya yakakosha, inyaya yekuziva Jesu Kristu. Maari we are more than conquerors. Ndo shoko randati ndisheye nemama wadikanwi, kuti mukati meupenyu, mukati mekurarama, ngatizivei kuti kuna Jesu. Ngatizivei kuti kunotsvaga mushonga wekuzviprotecta against varoya. Hapana zvawaita. Uri kungoenda kukambani imwe chete uchingonotora product the same company kwakatora munhu akakuroya. Saka only kuuya kuna Jesu bedzi ndo kunogona kuti uve safe. Nesuwo takanga tiri mukati mezvinhu izvozvo. Nesuwo takatomboroyiwawo pamazuva edu, but tauya muna Kristu, kunyange navaroyi vakutotityawo. Haungade here kuuya kuna Jesu akadaro? Hama mudikanwa, fungisisa pamusoro peupenyu hwako. Kwese kwamuri kuenda muchiti muri kunotsvaka kubatsirwa, you are wasting your time. Muna Jesu bedzi ndo mune protection. Muna Jesu bedzi ndo munoita kuti isu tose tikwanise kukurira muhondo yatinorwa naSatani. Mwari wekudenga akuropafadzei. Mwari wedenga akomborerei. Ndoda kunamatira hama yangu pakuremerwa kwauinako. Wanetswa nemweya tsvina, ma-spiritual husbands, ma-spiritual wives, wakaremerwa, wakaneta, washaya kuti odini. Jesu antaura kuna Mateo 11:28, uyai kwandiri mimose makaneta, makaremerwa, ndokupai zororo. Ndiye Jesu wandoda kuintrodusa kwauri. Regai tinamati. Baba vedu vari kudenga, Jehovha musiki wedenga napasi, muzere nekururama, nenyasha, nezvokwadi, neutsvene, toda kuongai nekutendai nenyasha dzenyu dzoshamisa idzo munotiitira pachena, kunyange pasina chakanaka chatokugonerai. Toda kutendai neshoko ratanzwa, shoko ratibatsira nekutizivisa kuti simba rinowanika muna Jesu ndo rinogona kutipa kukurira Satani. Kune vakasungwa nemweya yetsvina vari kunzwa right now, Mwari vasunungurei nezita raJesu. Kune vanonetswa nema-spiritual husbands, Mwari vasunungurei nezita raJesu. Kune vasingavati
vachivhumuka vachinetswa nemweya yetsvina. Mwari vasunungurei nezita raJesu. Kune vakasungwa nemweya yetsvina kuti havafi vakaroorwa kana kuti havafi vakashanda kana kuti havafi vakaita mwana nemhaka yekuti vateerera soko iri. Tenderai kuti vaise faith yavo mamuri, muvasunungure kubva pamisungo yakavasunga, vagoimba kunonaka kuda Jesu, vaona kuti mamuri ndo chete mune simba. Toda kukutendai kuti unyange navanorwara Mwari, tambanidzai ruoko rwenyu rwenyasha, muvaporese nezita raJesu. Maita hei nogamuchira kumbira kwedu, zita renyu ngarikudzwe. Nekuda kwaJesu anogara nokusingaperi, tokuongai nekutendai. Mazviita tenzi tokunamatai. Amen. Mwari wokudenga akuropafadzei. Jesu, iye akanyemwerera kuti avamumatambudzo muchinjiko unondisimbisa mune upenyu venyu mukutarisa muchinjiko Kristu mchinjiko ndosimbira muchinjiko hakuna anozoputika panosimbira simba redenga mune upenyu mukutarisa muchinjiko Come